Ukauraya mukadzi murume mukadzi ukamurepa wabva wamuuraya ndakangofiya FM wafera ifeta iwochinyana kudai mai wosvikira kwavo wechitu ndifemusemo kubangazano chipingi kuno mai maja ko wechitiri ndipo ipapo kuti apapo bangazano ko ambuya vaiinda ko vakari kumunda ko ndio padhagala ndio vakauraya sori ndaverenga ndio ndaverenga ipapo dzikasumuka mhepe ringati rotozvitisasaka waigara mudoni nemahure mugaza mumusanga ndozivaiwakapa $15 saka nokuri vati vanhu vese vasingamponzwi tsitsi kana chiisaka ucharipa sei vanhu ndati ucharipa sei vanhu vese vatatu ungorepa wosiya ndati waidii kuti vatatu vese ungorepa wosiyachaita kuti vafe chiipera mweya nepawa usina kudzvinya aiwo waivadzvinyirei kudzipa ndati waivadzipirei ipapapo ndokutadza zvendokupara saka unorwati kumusha kwangu ndi remwana uyu uyu ndakadeedza zita remusikana uyu wairo wanyoro hongu iwe uchiti une chirwere hongu aiwa iwa uzimbavha uri muurai ndiri kuenda kuti kwaibva nezimbavha uri muurai.